ED Mnangagwa fires 4 senior military including Rugeje from ministerial boards as emergency panic grips State House. Sanabira mashoko anonzi mutungamiri wenyika oshoka vanhu achifaya vana Rujege nevamwe military officials. Not subscribe or like on the bell icon. Chitiko chavhundutsa vanhu senior military officials vachifaya pana pabuda manyuka vachinzi one of the important 2017 November operation, Retired General Njobet Rugeje has been removed from ministerial boards of Team Tobacco and Agriculture Marketing Association with the consent of President Emmerson Mnangagwa. Sources told ZimEye 4 other senior retired soldiers have been removed. Reasons of removal are that the soldiers are against that Mnangagwa president's extension agenda. Investigations suggest that the moves are part of an operation to test the capacities of Vice President Kusando Chwenga to revolt against him. General Rugeje was contacted for a comment and he referred questions to the Ministry of Agriculture. The permanent secretary did not respond to the request for comment at the time of writing. The development comes, accusations grew against Mnangagwa that suggest that he never meant to share power. Tomashwa nokuda panguva ino vanhu vanopinda mukombe section vachiti chero zvazvaita, vamwe vanopinda vachiti ED is next. Ndomashwa ari kuda panguva ino ari kuonekwa kunzi aiwa mutungamiri wenyika ari kuzama kuconsolidata power pakufaya kwaita vana Rugeje vanozivikanwa they were instrumental in the 2017 military coup. Ndo mageneral anga asara panguva zvinatsoratidza kuti ari kuda kunyatso eliminata kana kuparadza support base yaVP Kusando Chwenga such a way that Chwenga will not ascend to power. Ndo mashoko aripo achangobuda madevelopments andati kupakurira muzara nhasi. Vanhu pauya achiti aiwa Mnangagwa zvinongozivikanwa kuti kana chikomba ririsa chinenge choda kuparuka ngachinjirire kuti angazova next. Pinda comment section medu kuti mafunguro emo tikudi pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like, turn on the bell icon.